moridzwa kuenda vakusa posta huku na kuma social media ese. Miraindire ururi. Asingakude ndikariba futi. Handichaba. Asingakude ndikambona chibo ikilana bada jini ndikariba ndichaba. Handichaba. Handichaba. Inzwaika mkuru. Ndichaba katendika kuti musanya nyonzwa ngoma rari. Ngoma rari ndakanzi ndikusponsor naye. Namadzime mauti andimirizo ndi manager wangu. Ega. We ora pa Cape Town abo. Ndavaziva. Kilo kati mpana ndakutora ndikuendesa abroad because ndiyo kubika ngoma dzinonaka. Muhuchi mnandi rone uchi mnandi vakandita mpana ngoma rakwe roenda chi kumbeni. Izvezvi mukaenda kwese kuna Harare kwese kana Cape Town izvezvi. Cape Town unoona Sauro chato swimbira ndakutozikanwa kuti kune ngwendezi. Then vapana oba mangoma ngwendezi. Unosvika kupi because ngwendezi yozikanwa. Bana, ndasingawe mstudio muno but ndome yedu muno. Anzwa. Ngwendeza ndinopisa muno nzoti otherwise ndogona ngokuru kana nema headphones acho. Unofana niwe. Shit. Motonzi mateswa balist nemangoma mchimba mangoma asawo. Holiten unodiyo unodave kudaira Holiten uri uimba masoja love soja love wakogarisa mwangu but 2019 kuzwa 2025 mu studio Flavor Stachi voice yangu ndatori kangano saka nkomala pati so ndatobvunza intro nyona intro ya television ndamakuru wani ngwendeza maku intro yangu Chimori chipo cheche. iyo mfane uri chigondulere Chimori chipo. Iyo ndiri television ichigunduru ndosaka mbana holada kurona nigina passion java saka wada kurowa wewe wada kurona passion java passion teto mshora but ndezezve zvakati nokuplaster because iwe unofarisa ungoita 342N1 nai utenge time yangu ndashandisa kufundira simplex Imari.